Yes, Pringo. Yes, I am Dara Minox. Abana. Sitala kule basa unonza? Pringo Bindura. Asunova Bindura. Ndungu wangu chakuchipazi. Achinzi Pringo Bindura ndini mudzidze life mese. Oh, isong ili. Ai ndo intro yedu yatunazivisa kuti learn life kwese ndo stare band learn life. Mudzidze life mese. Ndo stare band. Chirechi. Kuti mudzidze upenyu. Inyaya kuti Pringo Bindura munhu akabva ku background ine marwadzi akatowandei saka taidzidza upenyu kusvika tasvika kuti ndiri panapa. Saka kana uchiti madzidza upenyu asi maparents akashaya. Mai nababa vese vakatisiya kare dzangu Pane nguva. Wakaenda kuchikoro? Kuchikoro ndakaendawo zvangu mbicha. Wapedza wagumira grade Form 4. Kupi kwacho? Chipadzi high school. Alright. Saka na Paul unowaziya? Wegolda. Ana giant 4 ndikuwaziwa kungoona vachimuti nezvimotika zvavo. Handiti nana Steni. Steni asi akanselere. Steni neighbor manje Steni. Kana wakadzokera kuti zvana Mad Minox ndeipi? Ko zita rako chero inonzani? Zita rangu chainonzi Prince James. Prince James Sunday. Asi uri mubranda here? Aiwa, ndiri mubranda here. From Mozambique, Katandika. Because hakuna munhu mutema akaita vangasiwa ane sene mechirungu. Aiwa, ini from Katandika, Mozambique. Unototaura Chiputukezi? Ndizataure. Ndototaura icho Chinyanja. Ndakura ndichitaura nambuya wangu. Mbuya wangu wakari kuMandava nesa kukashaya twese. Ndaitaura Chinyanja. Mai yangu kura Chinyanja kubva. Wati chikweba? Tinotaura Chinyanja. Alright. Saka tinotombochisa kuti mumhanzi kana ipapa album rinyowani ndikuteera. Ayo but tisati tataura kana album nyowani ndeipi rekodhi yakakuita kuti usekane? Takangokumirire sistrani kuti pamagendera kurandani mukati munotumirawo maseni kuno kuri nani muri kanjani takati muchatumirawo fashion yeyo Minox. Alright, kanonzi chiva? Inonzi pamagendera kuLondon sister. Asina sister vari kuLondon? Aiwa. Semartist tinongoimba zvinhu zvatichionawo panext door. Kove apa paingowani ningi uye akanga ari abroad nanhasi wasi uyoko kuti haufa. Alright. Munoshandana nani maproducers here? Producer. Like song ndakaita nomwe anonzi DJ Alive vari kubindura ukanga muri South Africa kwaifura patinganza kuti akadzoka kubindura anonzi DJ Alive Ghetto-Craft. Ndo yatakashanda naye song ndo yandakaita naye masong angu akati wandei kumashure. Ano specialize music yenyu inonzi chini? Music yedu yakaita growth point music. Patakazongoiti learn life music because vanhu vakawanda vasati havasi kunyatsa kuinzwisisa. Saka takazongoiti learn life music. Since music yedu inonyanya kutaura upenyu kunyanya. Alright. Saka kana haina genre here kuti sungura, afro jazz kana chii? Yakaita growth point like but isusu takazopa genre yaraine rega haina genre rakabatana. Saka inonzi learn life music. Learn life music. If you go there wakudzidza upenyu manje ndopanotangira kudzidza upenyu. Alright. Saka taane learn life music, simdanso, afro jazz nesungura nezvimwewo zvinhu nechimurenga. Auite? Hauna kanga ukasonga wakaita kudhara kanozikanwa? Kanozikanwa ndirapa. Wakakaitira upi? Ndimwe ndakaita namaselo ndakaita namudhara machesi. Mukarekerera. Munhu mukuru ko? Baby wangu chinyarara I love you one. Nekuti rudo rwatekeshera neropa. Mudikani wangu chinyarara ndinokudawo. Nekuti rudo rwazara nemuviri. Zvimonoda kundiratidza rudo haruoregere. Wakandida kare kuzvijenjere kuye. Kwawese kasuda rangu Pringo dombo rine nzeve. Pamwe nevane rudo newe utetsere.
Ndarama Jesu ndopanenga chiti zvimwe mungataura asi nezvako kwete siku nesikati ndinewe lavi anzi chinyarara ndegore ripi ya 2017 saka wakatotanga kushanda namacheso vamwe vasati vashanda naire hai ndono iye kana mudhara anoziva ndini ndakaita munhu kutanga kufana kutanga kushanda namudhara Jesu ndekuti mudhara uye kubhiti iyoyi yaari kuita iyoyi ndini ndakatouya naye mudhara tange bhiti saka zvinogona kukwadzisa zvauri kutaura izvi hazvindikwazise bhozi mudhara anoziva kuti ndini munhu akatotanga kumunza kubhiti iyoyi pamwe wakazonakirwa naye akati ganimboitestawo futi ona nevamwewo. Alright. Hawa zvinofadza kuti munhu mukuru anotamba nevana vadiki. Ndimusi kutamba nemusi wasekuru ka. Chisekuru ka chemusic yakasima Jesu. Aiwa chibaba baba. Hamdara wangu chaiwe apa. Alright. Tapa gore rino ya 2020. Mune project ere gore rino. Amaiwe zvangu. Papo hapana nokauntiwa apa kuti iwewe wakabva nesaidi rekupi kana wasvika paalbhamu ratinaro zviziva kuti wabata magezi handiti chero uchibva hameno saidi raunobva naro but kana wasvika paalbhamu ratinaro iroro ziva kuti wabata magezi rinonzi chii albhamu racho albhamu inonzi mwoyo wagwenya mbiri rakazara malove songs takati mwoyo wagwenya mbiri imbotiroera 1 chete ipapo kochiko bata mwana bhanya zvanokuda mubate mushe kochiko bata mwana bhanya zvanokuda mubate mushe chimbomuendesawo kupupati zvakaipewo mburuvawo shoti kana asinganehwa nitoti chirungu chichabuda iwa so sweet kana ane 40 ane 30 unonzwa oti wandirangaridza iwewe chegoreriye wandirangaridza iwewe kochiko bata mwana bhanya zvanokuda mubate mushe chimbomufungidza paye uchamutaimira mumikoto uchiti uchandibikira chimbomufungidza makore kare kare muri mese muchitamba pepe kale iwe ndiwe waanogezera ndiwe waanozorera mafuta anopinya dhare wangu kakaipa kakarekodwa ndiwe wandinogezera zvaunenge woda kuimba albhamu omana ya ingobindura ndini kakaimbwa kakarekodwa nana igiventure records anonzi Benito. Alright. Kushanda naye paubhamu irori Benito munombare umu ndiwe kubindura asi takushandira zvake kuno kumbari Benito ndiwe kubindura tobva naye kubindura but anobuditsa here same beat fanike yalive kana makatobva achinja nebit habiti takachinja asi ari kubika ari kubikwa zvinhu ndotangira papi uchiti wewe ndokutsvaga nepai kunge tsono yakadonhera kumbare handichazombokuoni ndotangira papi uchiti wewe ndokutsvaga nepai kunge tsono yakadonhera kumbare handichazombokuoni pipi yangu yabva yashuta mama kuti hakuna mumwe anozvigona iwewe zvawaindiita pipi yangu yabva yashuta mama kuti hakuna mumwe anozvigona iwewe zvawaindipa ndotangira papi uchiti wewe ndokutsvaga nepai kunge tsono yakadonhera kumbare handichazombokuona anonzi chia iyi inonzi tsono yakadonhera kumbare nomanisisa futi handara iri albhamu ndati kana pane mumwe munhu wazvake anoti ndakabata apa ndakatsika uku asi akasangana nealbhamu iri anotaura ega kuti anofamba achiudza vanhu kana ari makuhwa kana achitaura munzeve kuti mukomana haasi right handiti yeah ikubuda rini albhamu ikubuda this week musi wa 15 February kwese rinenge rakuwanika apa totopromisa kuti pano tinozosvika kuna 15 ukaenda pachannel pamudhara Minox nemakwanisa kuwana albhamu
radio station akaona mune muchiridzo mune muchitengeseka mupa vanhu mahara maCDs tinotengesa isinomu ndo zvatinoita music yedu aipiwa vanhu mahara maCDs tinotengesa paYouTube pamudharaminox pamwe kana pamune muchizvaonombija but isusu kwedu kwese tinotengesa plus sealbum rakapenga album ratikuti rine mutu tinotengesa maCD change tichitengesa tina Stanley Lakama Stanley Promoter Fake Millionaire what fake millionaire Fake Millionaire manager Fake Millionaire This time shirauro ndakanda mukariba ameno vanomaka leni life ichiridzwaka This time mambure ndanyika mukariba ameno vanomaka pindura chiridzwa ndinaye Benitu vanotaura zvisizvo ameno vakandishaya vekwangu pageto panobva paitano mutara vadzoka muka Benito unzo zvinyowani mutara vadzoka muka Minox unzo zvinyowani mafanzi voti wanga uri kupita ngatanzwa nenonsense wakaipa aiwa saka munobatwa sei kana vanhu vachida kukubatai panhingi pamashows kana zvazvemashow unobata namba inoti 0772 327 050 Stanley Lakama panamba iyoyo 0783 424 050 namba yangu iyo. Alright. Dzokererai futi kuti zvinyatsoita power 0772 327 050 Stanley Lakama manager 0783 450 424 that's my number. Ringo Bindura. Morisa yamane shamwari. Yeah, Twitter greetings day in Joburg, mama in Joburg. Promoter day, Minox day, Givenchy Records big up. Your Olive View, where we start, Matt Linux. Remember day. Awite, waita basa mwangu. Sharp.